Mhuri yeZimbabwe, mamukasei, mamukasei mese kwamungadaro muri. Tinosangana nhasi uri musi weChishanu, Friday 11 April. Tinoda kutenda Mwari nechipo cheupenyu chatipa mukati mezuva ranhasi. Ndinozviziva mazuva ano manga musinganzwi shoko sekutanga kwatinoita mazuva ese kana tichinge tichitanga zuva redu. Ini ndini murandarume wenyu wenyu anokupai shoko pano paNyoka yeMabhunu Channel. Musoro wenyaya wanhasi tichautora kubva kuna vaKorinde wekutanga chapter 10 verse ya 13. Pane musoro wenyaya unotiwo yambiro pamusoro inobva panhoroondo yevana vevaIsraeri. Regai nditange kuverenga pavhesi 13. Panoti ipo, hakuna dambudziko rakambokuwira iwe risina kumbowira mumwe munhu. Asi Mwari akavimbika, haaregi mwana wake achiwirwa nedambudziko rakakunda simba raakakupa. Achakutsvagira nzira yokuti ukwanise kubuda nayo. Mashoko aya ataverenga abva kubva kunhoroondo yakaitwa kubva kunana Exodus, kunana Deuteronomy, kuOld Testament. Akazouya kuno kuNew Testament, tamaverenga achibva kubhuku ravaKorinde, achitaura pamusoro penyaya yevana vevaIsraeri. Vanhu ava vakanga vaine dambudziko ravakanga vainaro. Vaikumbira kuna Mwari kuti vabudiswe muutapwa hwavakanga vachiitwa munyika yeIjipita. Asi chirwere chavo chakanga chiri chimwe chete. Chirwere chavo chakanga chiri chokuti vakanga vasingabhilivhi Mwari, vakanga vasingatendi Mwari. So isusu tiri kupiwa seyambiro pamusoro pemafambiro akaita vanhu ava. Ndosaka maiona dzimwe nguva vaisangana nematambudziko pavaifamba, nekuti vakanga vasingabhilivhe Mwari. Mukada kutarisa munguva yavakabuda, vakubuda munyika yeIjipita, havambo vane zvinhu zvavanotakurawo zvekusimuka nazvo, asi mukangoti fambe fambe zvinhu izvozvo zvinogona kunge zvakapera. Kana tichitaura zvinhu zvandiri kutaura, zvinhu zvakafanana nechikafu, zvinhu zvakafanana nemvura yekumwa, zvinhu zvakafanana nehembe chaidzo chaidzo dzavakabuda vakapfeka. Mukatarisa, Mwari aida kuti azviratidze kuti ndiMwari. So pavaifamba ivo vanogona kunge vaidhauta kuti saka tichadyei, saka tichamwei, saka tichapfekei, simba rekuti tifambe tichariwana kupi? Zvese mibvunzo yaiuya nekuda kwokuti vakanga vasina kutenda kuti Mwari anokwanisa kuti azviite. So mukatarisa, tisati taenda pavhesi 13, vhesi 1 ne2 ne3 ne4, zvinonzi Mwari aivapa chokudya chepamweya, Mwari aivapa zvekumwa zvepamweya. Mwari ndo patinotanga kunzwa pane vhesi 4 pachitaurwa kunzi Jesu ndiani. Jesu anonzi ndiye dombo riya rakanongedzwa naMozisi rikakwanisa kubudisa mvura. Dombo iri hanzi raifamba richivatevera pese pavakanga vachifamba. So mangwanana ano ndauya neyambiro, yambiro haina kunangana nemutungamiriri, haina kunangana nani, asi yakanangana nevana vemuZimbabwe. Ndinoziva kuti imi munofungidzira kuti shanduko inokwanisa kungounzwa nemaelections chete. Munofungidzira kuti shanduko inokwanisa kuunzwa kana paine mari. Munofungidzira kuti shanduko inokwanisa kuunza kana paine vanhu vaprovida kana transport, vaita sei, vadii vadii. Mwari haatarise zvese izvozvo. Mwari ndiye akagadzira zvinhu zvese zvamunoshandisa izvozvo. So mangwanana ano, your duty is to believe God parwendo rwedu rwatiri kufamba. Zvekuti zvaifanira kuitika 2018 nguva yeelection, handipo pane nyaya. Zvekuti zvaifanira kuitika 2023, handipo pane nyaya. Asi nyaya iri pana Mwari. Our focus must be on God. Panogona kunge pane dzimwe nzira dzese dzinogona kunge dzanga dzakatarisirwa nevanhu, but Mwari ari kuda kuti akupuruvhirei kuti ini ndini Jehovha, Mwari wevana vevaIsraeri, Mwari wevana vemuZimbabwe, Mwari achakuyambutsai, Mwari achapedza matambudziko enyu, Mwari achakushingisai. Fungai kuti dzimwe nguva hanzi vana vevaIsraeri vaiti kana vachifamba Nhasi vanogona kuzorora vari pano, mangwana makuseni kana vakumuka, vanomuka vari kune imwe nzvimbo. Kureva kuti neimwe nzira Mwari aipota achivabhururutsa achida kuti aratidze kuti ndiMwari. Iwe unogona kunge une zvawanga wakatarisira, kune wakatarisira, kune vanhu vane mazita makuru avakatarisira. Handipo pane nyaya ipapo. Isa focus yako pana Mwari. Kune vakatarisira kuti apa mukuda mauto achapindira zvakamboita 2017 zviya. Handipo pane nyaya. Kune vakatarisira kuti apa mukuda mapurisa achatimisa. Hakuna mupurisa ane simba rokumisa simba raMwari. Hakuna musori ane simba rokumisa simba raMwari. Kana Mwari afunga kuti Farao ngaaende, Farao anorongedza mabhegi ake achienda masikati machena akatarisa. Ndoda ndikuudzei, Mwari anogona kukuitirai shura. Iwaya mashoko atiri kutaura iwaya panapa. Farao ndo achamuendesa. Farao ndoda kuti utererese zvakanaka. Usatamba nechinhu chinonzi Mwari. Kana nguva yaMwari yakwana, uzive kuti ucharongedza mabhegi ako ende uchaenda. Ende nguva yako iri kukwana gore rino ra 2025. Zvekuti wakambobira sarudzo, wakaita sei, iye zvino inguva yekuti Mwari varoda kunyatsa kukufumura kuti unyatse kufumurika kusvika pekupedzisira. Asi kuenda ugare uchiziva kuti nguva nevana veZimbabwe yekuti vasunungurwe yakwana. So vana veZimbabwe, ndati mangwanani ano ndauya nemashoko ano ekukupai yambiro kuti believe your God, trust your God. God is faithful, God is trustworthy. Regai mangwanani ano ndoda kutenda Mwari nemashoko iwaya aatipa. Ndoda kupedzisa nemunamato mangwanani ano watichanamata pamusoro pekuti vana veZimbabwe munofanira kuti muve nokutenda, mubhilivhe Mwari wenyu kuti anokuyambutsai. Ngatitsinzinei tinamate. Baba, tinokutendai. Mwari wamasimba ose, tinokutendai. Tinoda kutendai Baba nechipo choupenyu chamatipa mukati mezuva ranhasi. Baba, tinoda kukutendai kuti matimutsa tiri vapenyu. Tinokutendai kunyange nero shoko renyu ramatipa mangwanani ano, Mwari wangu. Mwari wangu, chitipai mweya wekutenda, wekubhilivha. Chitipai that spirit of faith yokubhilivha kuti Mwari muri Mwari. Hapana chinhu chinokona nemi nokuti ndimi makasika zvinhu zvese. Makataura Baba kuti gore ra2025, Mwari wangu, igore ramunoda kuti musunungure vana vemuZimbabwe kubva muuranda. Mwari wangu, tinokutendai. Patichaswera pese, swerai inesu, Mwari wangu. Pachabata vana vemuZimbabwe zvavanobata zvese, Mwari wangu, vapei simba rokubata mabasa akasiyana siyana. Pavanoshuwirawo kuti dai vadya, Mwari wangu, vapeiwo zvikafu semapira makaita vana vevaIsraeri pavaifamba vari mukati megwenga. Vapeiwo dombo rinova Jesu, rinovateera, rinovapa guidance, rinovatumira, rinovapa simba. Burutsai mweya mutsvene wenyu, Mwari wangu, pane zvese zvatinoita. Mwari Baba, tinokutendai nezita raJesu takunamatai, amen. Muve nenguva yakanaka, vana veZimbabwe, pese pamuchaswera. Rambai muchibhilivha Mwari wenyu. Mwari ndiMwari. Mwari haana chinhu chaanofoira, anoshandisa chero chaanenge afunga nokuti zvinhu izvozvo ndezvake, ndiye muridzi wazvo. Muve nezuva rakanaka, amen.